Gift Osalo Siziba orwadzwa nechitiko chakaitika kuMalawi zvaita kuti auya aitaura mashoko abata vanhu vese nemasupporters kana mafollowers anosupporta aiwa Nelson Chamisa pamwe na Osalo Siziba nana Amos Chibaya. Noda kuti auya akanyatsotaura deep message kumhuri yeZimbabwe. Sana pinda mashoko atakwa na Osalo Siziba noti vo subscribe like kuti na on the bell icon. Munowaziva ko muna opposition anonyanyora achiti we are deeply saddened by the passing of Vice President Dr. Solus Klaus Chilima of the Republic of Malawi. We stand in solidarity with the people of Malawi, sharing their grief and offering our heartfelt condolences and utmost support. Our thoughts and prayers are with President Lazarus Chikwera, the government of Malawi, and the entire nation during the difficult time. May they find strength and resilience in their collective grief. With the deepest sympathies and condolences. Do mashoko anayatogwa na Osalo Siziba atara mashoko kuti aiwa tinomira in solidarity with Malawi achiuya achinyaradza aiwa mapresident eunyika yeMalawi pamwe chete nemafamilies avo aiwa palosi yavakasangana nayo yakaitika muzara nezvino munoziva makainzwa mhuri yeZimbabwe aiwa zvinhu zvinobata munowanza vanhu opposition aiwa vanhu vane mamenas vanhu vane hunhu vanhu vanonyatsokuziva kuti aiwa situation yawirwa nevamwe aiwa yangofanira tongoitora as if ndeyedu. Mashoko ari achitogwa macondolences na Osalo Siziba. Pina comment section medu mutudze mafungiro enyu pamusangano no subscribe kulike choti na on the bell icon.